fudza. Trillion profit la bauma. Mpeza. Joshua pambene trillion profit mpeza. Wakomana kushata kwacho kwawedzera. Wakati areva izvozvo Jesu achitaura manzwa kuvanhu. Mumwe mukadzi pakati pavanhu vazhinji vakadzi vanotozwawo vhangeri inzwa zvaakaita. akadanidzira akati kwaari, ndokubva mukadzi adanidzira achiti, vakaropafadzwa dumbu rakakutakurai. Dumbu rakatakura Jesu rakaropafadzwa. Renyu rakatakura dusura rakaropafadzwa here? Afrika! Kwai mazamu akamwiwa nevakanaka akaropafadzwa.
kana wakazara mwana asiri pachechi akaropafadzwa. Afrika! Jesu ndokuti kudini? Wanga shikuru wakaropafadzwa vana mpasha mara vanzi mataura zvakanaka mhai, ata zvizo zvamunofana kugumira kuita. Zvinoropafadzwa vanonzwa chii? vachirichengeta. Vanonzwa shoko raJehovha kuti uyai navana pachechi worichengeta. Vonzi gezai moyo wozvichengeta. Afrika! Zvakaita sangano rino ratakaunganira tembere kunatsurudzwa is being perfected. Chechi ino yakanaka kwazvo inofananidzwa neyezuro yamaIsraeri ende ishungwa izvokwadi iye yatiri kupedza nguva. Toda kungoti muone kuti hakuna chechi yakanaka seino uye yazvokwadi seino, nokuti ino ndiyo yaJesu Kristu. Tovamba pa BCE. Pane inonzi Act of 12. Kana tiri kunyika tinoti kune Justice Act, kune Parliament Act. Zvichinda zvakadero kureva mirayiro inoumba chunhu. Saka ndati chechi yedu kubva zuro BCE ine Act of 12. Act of 12 yakatangana naIsraeri. Wakandiunganidza vana akakwanisa kuwana vana 12 akavatsvetapo. Wapasa pa Act of 12 kuna Jehovha. Ndokubva Joshua avambuka gungwa, pasi paoma mvura yaunganidzwa, akasara varume 12. Vakanzi nongai matombo muchiunganidza, vachibva vaunganidza Act of 12 ndobva yakwana. Afrika! Ndokudarika ipapo ndobva tasvika pa CE kureva Christian era. Ndobva Jesu aunganidza varume 12 akati ndimi vapostori vangu, vadzidzi vangu. Act of 12 wagona. Afrika! Tavambuka kuno kupostori yedu. Johani wauya wavona manera 12 achikwira kudenga. Watoona Act of 12 yakwana. Akati ndoza zvakaita ndigumiri ipapo. Regai ndishare varume 12 vavhangeri vandoparidza shoko kwese kwese ve10 vatovapo. Act of 12 yakwana. Ndokubvapo akati handigumiri ipapo, regai ndiveke temberi sezvairi kuvakwa. Ndokubva avaka, ndokubva aisa atinoti mazambara kana kuti masuo 12. Act of 12 yakwana. Ndokubvapo akati nokumativi mana havangasariri pa Act of 12. Ndokubva ndogadzika marabhauma 12 vakwana. Afrika! Ino hero basa vanodada vaya vatamboreva. Ivo vanosvika pamutumwa vokumbira kupinda mu Act of 12 kuti vakwane. Voti changamire chauya, toda kupinda ukwana pa Act of 12. Titenderei. Honza makwana here kuita basa raMwari rine zvirango zvaro. Ivo voti takakwana, ivo vari 2. Afrika! Ndobva totanga kunyepa. Ipapo vosvika vondogara pasenda pana vamwe vovana vaviri veita 4. Kana zvirango zvokushandira zveAct of 12 zvotaurwa havachakwanisi mere navamwe. Ivo ndovototanga kuti hamuna rudo, hamutidetseri. Savakandokumbira Act of 12 hauchazivi zvamakataurirana nomunhu waMwari. Ndo vanokonzera mheremhere mumasenda iso. Pese ndoda kuti muzondi taburai zvoi makasununguka, tozotendekana moti senda imwe naimwe youya. Mheremhere inotangwa nani? Nevanenge vasina Act of 12. Ndo vanokasira zvekusvika pamutumwa vachinyepa manyepo akawanda. Afrika! Topedzisa nokuzivisa varume chinhu chatambudza chokurambana. Jehovha hadisi. Varume munozviziva here kuti ukawana mukadzi wakarambwa uri kupomba. Vakadzi
Munozviziva here kuti ukawanikwa nowakaramba mukadzi uri kupomba? Afrika! Saka vose vakaenda pano wakaramba chitoti ndonyengererai wakaramba adzoke kuti upombwe hudini? Afrika! Imiwo makaramba teverai vamakaramba kuti upombwe hudini? Chechi yedu hairori mvana. Tikamisa GD6, tomisa Navara, tomisa D4D, tomisa 404 pickup. Zolainwa up. Wonziwe chinda unotora yaunoda. Upinda mu404. Uchinda. GD6 atikomborela.